Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatsirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukomanashi, can you please post my own story as hidden identity? Mukomanashi, inini ndiri mudzimai ane makore 34 ekuberekwa. Ndakauyawo kuno ku-UK. Pandakauya kuno ku-UK, it was me and my sisters, but my sisters angu awa, we are half sisters. Umwe nomwe ana baba vake, we share the same mother, but umwe nomwe ana baba vake. So my mom was a doctor pane chimwe chipatara kuZim. It was a big hospital, saka vainge vari a doctor ikoko. Then ivo gogo amai vanobereka Amai Vedu, ivo gogo vainge vari a matron zvekare pachipatara ipapo. So kuti tinge tichizouya kuno mukoma, it was because of the things zvakazotanga kuitika, zvimwe zvacho zvichiri kutoti affecta, especially inini zvakazotondi affecta zvekutoti nanhasi uno I am still waiting for my first child, but Mwari zvavo havasati vatendedza kuti ndinge ndichiitawo mwana at my age, handisati ndakwanisa kuita mwana. Well, the story that happened to us, it is such a sad story mukoma, because Amai Vedu vakati vashaika, takati tava kutobva kumakuva, tisati tatombobuda mumakuva tiri mudzimotikari dzakasiyana siyana. Ivo gogo vainge vari mune imwe motikari iyo yainge ine vanhu vekuchechi, yainge iri kombi. Then gogo vakabva vazotanga kuseka. Gogo vakatanga kuseka zvekuti vanhu vaya vakabva vazoti mota inge ichimiswa, gogo ndokubva vaburuka mumotikari vachitowedzera kuseka. Saka gogo vakati vachiseka kudaro, vanhu vakabva vazotangidza zvekare kuchema Amai Vedu, because vanhu vainge vachiti ko munhu uyu anogoseka sei apa ari iye afirwa, ndiye wataunganira, but iye ari kuseka. Gogo vakaseka kubva tichibva kumakuva kuzonosvika tichizosvika kumba. Panguva yacho iyoyo tainge tichigara kuMount Pleasant. Mukomanashi, gogo zvavakaita ndezvekuti ivo gogo ava vakabva vazotanga kureurura. Gogo vedu vakareurura ivo vachiti vainge vakaenda kunoromba, vainge vachida kuzamawo kuti vange vachiita mari, kuti vange vachipfuma, but already our life was not that terrible. Mukomanashi, tainge tichitogarawo muimba yainge yakanaka, ende gogo namama vose vainge vachishanda. Life was really great. Taitoendawo kuzvikoro zvainge zvakanaka. We used to eat great food, but ameno kuti ivo gogo vakazopindwa nemweya wakaita sei. Gogo vakareurura mukomanashi, vanhu vose vakaungana, gogo vachireurura, ende pfungwa dzavo dzainge dzava kusatombotora zvakanaka zvachose, but at that time vainge vachiri kuita like munhu achiri right. But patakazosara navo ndipo patakabva tazotanga kubatwa rafu ende tichitoabusiwa nagogo, because mukupenga kwavo vaingoramba vachingoita mhiko dzavo idzo dzavainge vakanzi vange vachitevedzera, ende chikwambo chavo chainge chava kutovashandisa in real life, in the physical world chaiko. So gogo vachinoreurura vakati ivo vainge vakaudzwa neumwewo wavainge vachishanda naye kuti aiziva imwe ng'anga yekuti yaikwanisa kunovabatsira kuitira kuti vakasike kuita mari. Saka gogo ivo vanoti mukadzi uyu akazoti ava kuenda kumusha kwavo palive, ivowo ndipo pavakabva vazotora ma-off days avo ndokubva vazoperekedza mukadzi uya vakaenda naye kumusha kwavo. Vakazoti mukadzi uya aenda navo kumusha kwake ndipo pavakabva vazonobatiswa imwe tsvimbo. Tsvimbo iyi ivo gogo vachireurura vanoti vakati vakaibata tsvimbo iyoyo yakabva yazoshanduka. Tsvimbo iyoyo ndokubva yashanduka ikabva yazoita nyoka. Nyoka iyi ndokubva yazozvimoneredza mumuchiuno mavo. Panguva yose iyoyo pavakagarako kumba kweng'anga iyoyo, ivo gogo vakati vainge vakamonerwa nenyoka iyoyo muchiuno. Kana kuita weti vainge vasingagoni, kana kuita
tsvina chaiyo vainge vasingagone. Zvino gogo vakabva vazopiwa basket, vakabva vanzi basket iri vaifanira kuti vange vachizodzokera naro kuHarare. Kana vadzokera naro kuHarare basket iri vachingonosvika pamba ndipo pavachazokwanisa kutanga kuita tsvina zvekare. Saka tsvina iyi hanzi yaifanira kuti inge ichizoonekwa, vaifanira kungotsvaka pekuti vange vachingoihwandisa but muyadi imomo. Zvino gogo vakabva vazotora basket riya ndokubva vazonorisungirira mune umwe muti rainge riri zimuti zimupurumango rainge ririmo muyadi imomo. Izvi ivo gogo vachireurura vakati vakazviita usiku, hanzi ndakatambudzika kuti ndinge ndichikwira muti iwoyo but nekuda kuchengetedza mhiko ivo vakati vakazama nepose pavainge vachigona napo kuti vakwire muti iwoyo. Vakati vakwira zimuti riya ndokubva vazosungirira, vakasungirira tswanda iya iyo yavainge vapiwa ndokubva vaburuka zvavo mumuti. Asi dambudziko rakazoitika nderekuti zvose izvi zvainge zvaitwa nagogo zvainge zviri mumaziso aamai vangu, because amai vangu munhu wekuti vairara very late. Saka amai pavakanzwa gogo vachidriva in nemotikari yavo, then amai vakabva vazoenda mukitchen vasati vavhura door, ndopavakabva vaona kuti gogo vakangoramba vakagara mumotikari, vakangoti zii vakagara mumotikari vachingotarira tarira. Then amai ndipo pavakabva vazongorambawo vakamira mukitchen muya vachida kuona kuti ko ivo amai chii chavainge vachida kuita. Saka gogo vanoti amai vakavaona vachiburuka mumotikari vachitora kabhasiketi kavo kaya, then ndokubva vazoenda kuzimuti riya zimupurumango ndokubva vazotanga kuzama kukwira. Zvose izvi zvainge zviri mumaziso aamai vedu. Amai vedu vakazomirira kuti ivo gogo vange vachizoburuka. Amai ndopavakabva vazobvunza amai vavo kuti nhai mai ko muri kuitei. Saka ivo mama pavakabvunza kuti ko muri kuitei, then gogo vakavhunduka, asi vakabva vangonyepedzera sekunge yainge ingoriwo minamato yavo yavainge vachiita, but that was very suspicious because already isusu takangokurawo tichienda kuPentecostal. Saka kuPentecostal akuitwe izvozvo, asi ivo gogo havana kuzombopa amai vedu chance. Gogo vanoti ndakati ndava mubedroom ndipo pandakabva ndazotanga kutaura nenyoka iya iyo yainge yakaspenda madays yakamonererwa pawaist pavo vachitsvaka advice kuti voita sei nemwana wavo uyo ainge aona zvose izvo zvavainge vaita. Saka nyoka iya hanzi yakabva yazoapia kumadziro ikabva yati anofanira kuti ange achizourawa, ende kana aurawa zvinoreva kuti zvinhu zvako upfumi hwako instead zvekuti unge uchizotora a very long time upfumi hwako husati hwauya kwauri. Kana ukamuuraya ndikanwa ropa rake ndinobva ndatokupa upfumi hwako nekukasika, hapamboperi kana vhiki mbiri upfumi hwako hunenge hwatouya. Saka gogo nekutya huku exposewa namama vedu vakabva vazongopa mvumirwa kunyoka iyaya kuti inge ichienda kunoruma ivo amai vedu. Kana yaruma amai yobva yatanga kuva yamwa ropa ravo. Pose ipapo gogo pavainge vachirondedzera vainge vachitomhanya neyadhi mukomanashi vachitotiratidza zvose izvo zvavakaita, kukwira kwavakaita muti zvekare nekuzoburuka, vachitoita sekunge vainge vachitotaura naamai vangu. Vakabva vati vakatoona nyoka iyi ichifamba nemadziro, yakatofamba nemadziro ichibuda mubedroom mavo ichinopinda bedroom iro rainge riri padhuze nebedroom ragogo, bedroom rainge richishandiswa naamai vedu. Ivo gogo vanoti vakabva vatonzwa amai vedu vachiti mama ndarumwa, but gogo vakabva vanyepedzera sekunge vainge vakarara zvavo, asi vainge vachitoziva zvose izvo zvainge zvichiitika. Ivo mama vedu hanzi vakazoti vamuka ndipo pavakabva vazoona kuti imo mumba mavainge mubedroom mavo mavainge vari mainge muine chikwambo icho chainge chirimo, chikwambo icho chainge chazvishandura kubva kunyoka chikabva chaita munhu, chikabva chazopedzisa amai vedu, chakabva chazotora ropa mushure mekunge chapedzisa amai, chikabva chazongonyangarika zvacho chakabata tende chainge chakazara neropa. Then kubva ipapo ivo gogo ndipo pavakabva vazomuka. Vakati vamuka ndokubva vazodana vavakidzani, isusu takazongonzwa yava mhere.
then patakamuka ndipo patakabva tazongonzwa zvichinzi amai vedu akuchina, amai vedu vainge vaita heart attack ndokubva vashayika. Amai vakatorwa ndokubva vazoendeswa kumochwari, but variko kumochwari ikoko mutumbi waamai vedu vakatanga kufuta like kuzvimba, so chiso chavo chainge chakazvimba. Amai kunyange pabody viewing vaisatarisika ruviri because vainge vasingatomborecognizike kuti ava ndo amai vedu, because vainge vakaita sekunge munhu ainge akarohwa. Amai vangu vainge vasina zvavo muviri wainge uri muhombe. She was an average sized woman, but vakavigwa mucoffin rekutoti rinovigwa vanhu vanenge vari ma-oversized or ma-oversized plus, because amai vakazvimba, vakatanga kuzvimba variko kumochwari ikoko. Zvadaro mukomanashi pamariro aamai vangu, mutumbi waamai vangu usati wauya, pakasvika umwe murume ainge akangoita mudhara, but murume uyu akangoti ataura nagogo ameno ivo gogo kuti zvii zvavakapiwa. Then gogo zvinhu izvozvo zvavakapiwa vakaramba kutaura mukupenga kwavo. Gogo vakaramba kutaura kuti zvii zvavakapiwa, kuzonosvika vachizorohwa nechinhu chakavarova vachizonofa. Kusvika gogo vachizonofa vakaramba kutaura kuti murume uyu akangokaruka asvika pamariro aamai vangu vainge vachimuziva here kana kuti vainge vasingamuzivi. Asi gogo chakaonekwa nemunhu wose chainge chiri very strange chavakaita ndechekuti gogo vakaramba kudya chikafu cheparufu rwemwana wavo, vakaramba kudya zvachose mukomanashi. Vakaita 3 days vasingadyi, apo patainge tichichema amai vedu. Zuva number 2 tichiti mangwana acho tiri kumukira kumakuva, ndipo pakabva pazouya mutumbi waamai. Mutumbi wakati wauya mukoma as usual, vanhu vakatanga kuchema, but the funny thing zvakaitika ndezvekuti ivo gogo vakabva vatosimuka zvavo ndokubva vaenda kubedroom kwavo. So most of the people, most of the relatives nesuwo takangofungidzira kuti the pain for her was just too much, tichiti zvimwe kuda vainge vaenda kunochema mubedroom, and vakati vateverwa, then she had locked herself up. Vanhu vakatofungidzira kuti maybe there was something bad zvainge zvaitika, but gogo vakatongoti ndiri right, handingazviurayi, ko kana ndikazviuraya vazukuru vangu vanosara vachichengetwa nani. So everyone just thought kuti ivo gogo vainge vari pakurwadziwa, but gogo ndivo vainge vatochekeresa zvavo mwana wavo amai vedu. Takazoti tava kumariro mukoma, gogo vainge vasiri stable at all, vaingofamba kunyange panguva iya yekuti mufundisi ainge ava kupa the last words, ivo gogo vaingoramba vachingofamba pamberi pake mufundisi uyu, as if she wanted the whole process kuti inge ichingopera. Zvadaro takati taviga amai vedu, gogo ivo vakaramba kudira ivhu, and she was the first person akanzi vaifanira kuti vakande ivhu muguva, but gogo vakaramba, vakabva vatanga kuchema, vakaridza imwe mhere vachiita sekunge vari kufenda. Then the whole process yakazoti yapera, gogo ndipo pavakabva vazotanga kuita sekunge vainge vava right. Then takazoti tava kudzokera kuMount Pleasant, then gogo ndipo pavakabva vazotanga kuseka. Vakaburuka mukombi umo mavainge vari vaiseka zvekuti she could not even control setswa dzacho dzainge dzichivabata. By the time yatakazosvika kumba, vanhu vainge vava kutongoona kuti there was just something wrong about our grandmother. Tichinosvika kumba, ivo gogo ndokubva vazotanga kukonfesa, vachitaura zvose izvo zvandakuudzai mukomanashi. Well, mukomanashi, hama dzakambozama kuti dzinge dzichigara pamba, but in the end vanhu vakazotanga kungopararira one by one ndokubva tazosara tichigara naamai nini, munin'ina waamai nagogo. But gogo vakabva vaita return back to her senses. Gogo vakati vaita return back to her senses, mai nini ivo vakabva vazodzokera kumba kwavo. Amai nini vakati vadzokera kumba kwavo, our troubles started mukomanashi, because ndakati ndamuka one day, pandakamuka mukomanashi ndakabva ndaona gogo vakarara neni, vainge vakarara neni musame bed, and ivo gogo vainge vakashama vasina kana chavainge vakapfeka.
apa Gogo vainge vachinhuhwa. Ndo chinhu chakandimutsa ichocho. Ndakati why is it musperu mangu muri kunhuhwa like tsvina chaiyo, kunhuhwa toilet? Pandakamuka ndo pandakabva ndaona Gogo vakashama vasina chavainge vakapfeka, vakazvizora kumeso kwavo uku netsvina yavo. Mukoma ndakavhunduka ndokubva ndatanga kuridza mhere. This thing zvakangoramba zvichingoitika kwatiri tose. Dzimwe nguva waiti kana ukamuka kudai so waibva waona ivo Gogo vako vakakuvhura makumbo vachitamba nesikarudzi yako. Saka takabva tazopa mareports kuna sekuru vedu. Vana sekuru vedu vainge vakasouya ku-UK. This was in the early 2000 kuma 1999 ikoko ndipo pavakatanga kuuya ku-UK. Saka takati tavaudza kuti ivo Gogo vainge vava kuti abuser, sezvo vainge vasingade kuti amai vavo vange vachisungwa, vakabva vazongotitora tose ndokubva tazouya kuno ku-UK. That is how we ended up being here in the UK. Well, mukomanashe takazotiwo nekukura Gogo vachizonoshaika, but Gogo takaramba tichingovarota. Ivo Gogo taiti kana tavarota kudai taibva waiti kana warota Gogo kudaro waitoona Gogo vachiuya kwauri, but vanotanga vakapfeka rimwe dress ravo ravaifarira kupfeka apo pavainge vachiri vapenyu, then vaibva vazotanga kuzvikurura nhumbi dzavo. Munoona kune vanhurume vaya vanonzi mashemales, ivavo vanhu ivavo ndo zvaiita like Gogo vangu. Vaiti kana vazvikurura nhumbi dzavo waitoona kutoti sikarudzi yavo iyi inenge iri yemunhurume, but kumusoro uku vanenge vari munhukadzi. Vobva vatanga kuita bonde newe. Inini mukomanashi unfortunately vakaita bonde neni kudzamara ndazototanga kunzwa kuti chibereko changu chainge chichirwadza, ende mukunorwadza kwacho chibereko changu ndakabuda zvimwe zvinhu. Each and every time pandaienda kuma-periods ndaibuda zvimwe zvainge zvakaita zvinyama, so and each and every time zvinyama izvi zvaiti kana zvichibuda ndainzwa rimwe jeko rekuti ndaitambudzika naro jeko iri. Then mukoma by the time yatakazotangawo kudheita ivo ma-half sisters angu vakakwanisawo kuita vana, but inini up until now handisati ndakwanisa kubata mwana. But inini nema-sisters angu tose hatina kana kumbogara tapinda muma-marriages, and tose tinongoheva the same dreams kuti tinongorota Gogo ava vanongoya kwatiri, and dzimwe nguva unotofara kuti Gogo mauya. Ivo paya paunenge uchifara paya vanobva vatokaruka vatongokuisa pane imwe nzvimbo yekuti unenge wakaita kunge uri mujeri usingakwanise kubudamo mujeri imomo. Then Gogo vobva vatotanga kutokubata chibharo, and izvi I think kuti ndo zvinokonzeresa kuti titadze kupinda muma-relationships. Mukomanashi ndinokumbirawo kuti mundiposterewo nyaya yangu kune vedare renyu, zvimwe kuda tinokwanisawo kuwana vanotibatsira. Hei vedare, ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo Vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hei pakaipa.